Makadi muri yeZimbabwe tikudzoka zvakare tichikupai maupdates enyaya dziri kupisa mumastreets epolitics muZimbabwe. Panapa ndikukunzirai zviri kutaurwa nevanhu vari kubva kumativi mana akasiyana siyana maererano nesituation iripo paground. Vanhu vari kutotembana comrade Constantine Chiwenga kuti inoyi ndo nguva yacho, ndo hwindo ratovhurika, ndo mukana wekuti vatange kutamba tsoro dzavo uye vadzitambe zvakanaka vachibva vabatsirana naagezi. Handizivi kuti plani yacho chaizvo iri papi ipapa. Regai timbokunzwisai zviri kutaura zvizvarwa zveZimbabwe munzwa kuti zvinomeka sense here uye kuti zvinobudirira here zvinhu zvikaitwa nenzira yakadaro. Ndizvozvo bambo. maZimbabwe tiri number 1 kutengesa nyika atiri number 1 wakomana. Asi vanhu vachazviona papembera apo. Ndogara nditaura hangu kuti vazhinji vasiri kuzviona kuti zvatiri kuita kutengesa nyika ka. Vachazopepuka papamberi kuti ishuwa taitotengesa nyika popa nokuti nyika yatiri kupa munhu 1 kuibvisa maoko make ka kuchatonesa. In fact akatopiwa nyika munhu wacho iye. Akatopiwa nyika nemasoja. Vakatotora nyika kubva kuna vaMugabe ichipiwa vaMnangagwa. Zvakatora kuti nyika yacho yavaMnangagwa kana masoja acho akaitora achipa kuna vaMugabe ka haachasaka kwasa kuitora futi kuna vaMnangagwa. Hazvichati zvakatoitika, zvakatopfuura chikamu chocho chakatoisburied chakatobigwa kuti sisita vachese nyika hachakwanisi kutoreka futi zvachese kuna vaMnangagwa. Ndikutaurira singazozivi kana vaMnangagwa vachinge vafa zvavasika. Nemaonero ari kuzviita nemari dzavana zoga. Mari inogona kutonga munhu afa ka. Inogona kutonga mari munhu afa. Munhu afa anoiye kutonga mari yake. Saka uchaona kuti masoja ataichitotemba kuti ndo achagona kuti abvise vaMnangagwa. Hakuchisina futi mukuru uchafa yakaitika muZimbabwe nokuti vaMnangagwa vanoziva buriro vakapinda naro. Saka vakarivhara buriro zvokuti hakuna futi masoja achafa akasimudza musoro. Nokuti masoja acho vakazoita line up yevakuru vemasoja vari kumusoro. Vanhu vari connected neukama navo, vanozivana navo vaMnangagwa. Saka havafi vakaenda crew navo. Vanhu vanenge vachitopiwa mari nemaprivileges nemabenefits nemaziminda hopo. Ukatarisa namba kuti minda mizhinji yakatorwa nevari kumuchiuto nevamwe vari muhurumende vakawanda, asi vari muchiuto vese vakuru hapana asina munda. So fani kuti takatotengesa nyika zvachese kuti iwe uchitongeta nyika haite yako wotongoona zvaunoita nayo nyika yako, nyika yacho yaminduse ndope watakurarama maZimbabwe. Takatengesa nyika yedu nemunhu one family. Kudhara masoja aitombori nekachallenge kaaita kuna president panguva dzavaMugabe, asi zvezvi masoja aita challenge, havana challenge yavari kuita kuna president. Vari kutotongwawo masoja edu, vari kutongotongwa sezvatongoitwawo nesu. Ndotopiwa ma-instructions necommand. Ndiye mukuru wemasoja, commander in chief, president. So he's in total control of everything. Zvinhu hazvicherwa. Saka pane kuti titapudze mutemo tiomese bhichana kune munhu anenge achitonga, tive ne-accountability, ave account to the people. Amboshedzwa achigadzikwa pasi achibvunzurudzwawo kuti zvinhu zviri kufamba sei, mari yenyika, zvicherwa, zvipfumi. Hapana, ndiye anenge ari total control ezvinhu zvese. Saka nofunga kuti munhu akadaro akatadza kuzvisumudzira nemhuri yake nevana vake neshamwari dzake. Anozvisumudzira because hapana accountability iripo. maZimbabwe zvacho hatiko takatamba nyama yekuti masoja ndio anenge achivhikirira anenge achitonga. Musabate munhu wedu nokuti ari kutichengeta zvakanaka. Musabate ndewedu. There's no accountability because hakuna mapurisa ari pasi pemasoja. Vatlati vabate munhu anonzi kuita huori nevanhu vane vakuru vari kuamiko. Mapurisa pane panenge panogumira. Unozviona. So nyika yedu ndo patiri senyika zvazvokuti tikati senyika ndopatakamboreva kuti neZimbabwe yangu chichwaziita zvayo. Nokuti vari pezvozvo vadika. Nyika yave yevaridziyo. Nyika yedu yave yevaridziyo. Saka vachazopepukawo papaya vanhu kuti asi zvataita kutengesa nyika vari kubenefita idepartment yevakomana vari kumasoja, because ndio vari kupa maprivileges mabenefits nemari zvese vakuru vemasoja. Asi kuna masoja apinda basa nhasi ndokuva vakuru vemasoja vane mazinyembe vaya ndio varizive nyika ivavo, because vari kufadzwa ivavo kuti vasambocomplain, vari kufadzwa. Saka vanhu vari kutengesa nyika vari meka pashokwadi tisingambotyi kuona vahidi vemadezi ari kurefu. Vanhu vari kutengesa nyika vawanda. Nyika yakutengeswa iyayi.
Zimbabwe yakutengesa kutaura kwatiri kuita kuno because opposition vakatoiuraya vachada kubhoa sense opposition vakutongoita madiro mitemo yacho inongofuma yakagadzwa anongogadza mutemo ari kumba kwake kusvika kuparliament waunopasiswa watove mutemo ma-statutory instrument ndova kushandisa kamazuva ano vanoti ma-statutory instrument zvekuti mutemo nyika isina mutemo yacho ingogadzirwa everyday chingochinjwa everyday chingopaswa chingopwazwa chingomuswa imwe chipazwa chigadzirwa imwe but unombozva dambudziko guru riri papi dambudziko guru risingaonekwe nevanhu vese muzimbabwe nema-2000 ama-2000 mayuti edu ma-2000 vasiri kuona ndeyekuti ZANU-PF yakagara ari masoja from the beginning pahondo yachitanga kusvika pakapinda hondo kusvika tatanga kutotongwa taingotongwa nemasoja asi vanhu vanga vasingazvioni vaingofunga kuti Mugabe ndiye aitonga nyika but nyika yezimbabwe yaingotongwa nemasoja vanhu vanga vasingazvioni zvavo asi zimbabwe yanga ichingotongwa nemasoja pakapinda hondo kusvika nanhasi zimbabwe yanga ichingotongwa nemasoja asi vanhu vanga vasingazvioni zvavo ndo zvava zviripo so ndodambudziko guru ratinayo muzimbabwe kuti iyo zimbabwe iri kutongwa nemasoja ukangoziva bedzi izvozvo zvati watopedza ndosivachira chiti kwese vakabata kwese vakabata masoja ndiwo ari kutonga zimbabwe masoja anotonga mapurisa haana power ndosaka maoko emapurisa akasungwa pane pavanogumira semapurisa vanamboriwa zvazvo vanhu vane simba muzimbabwe masoja ndo vane simba saka ndosaka nati zimbabwe iri kutongwa nemasoja vanoisa mutungamiri wavanenge vachida wawirira noguru hwaiko kuti ndiye anenge atitonge zimbabwe hazvingokari zvangoitaka zvokuti munhu anongofuma kutonga zimbabwe ndosaka puresident achikurudzira masoja kuti they must be loyal to ZANU-PF kuve loyal kubasa rako uri loyal kuZANU-PF nokuti mangwana mukatorombo rakanaka unogona kutoguma wachitamidza chimuti chekutotonga zimbabwe utongi wezimbabwe haungobvi kumunhu wese wese nokuti tasawane leadership yeZANU-PF top leadership yachina yese kubva kuna vamunangagwa vachiwenga vakemo mahati maovhese yese vachiwenga vakachori musoja vakemo mahati vakatenga vari kelnilo vatopfeka makamaflash vese vaya nasina kupfeka kamaflash emasoja nevamunangagwa ndovasina kupfeka kamasota emasoja but vakagara vari muactive politics kubva vachiri mudiki havanamboshanda kuna any company vamunangagwa havanamboshanda pakambani vakangoita teenager achibva vakopita mupolitics kusvika nanhasi vakazokwanisa kupinda pavakaenda vakasumukira vari mumaministerials eZANU-PF. Panga patobuda Geza achitaura vanhu vanga vatova nehope ende ndo yega hope iyoiya hope yaGeza iyoyo yaitotaurwa kuti Chiwenga anga achitosumudza musoro ndo yega hope yanga yatongosara iyoiya ende kutokundikana kwayo sekutaura kwatakangoita pekutanga kuti kutongokundikana kweplan iri kutaurwa naGeza zvinotongokuudzai mega kuti mamama ende for sure takatomama takatomama mama chako chako ndokwatakaita kumama zvimwenewo uko zviri bhizi kudzosera munhu akakundikana kudhara nani 87 years vomudzosera futi vavakabvisa vachita ndewo kumama akundikana yes izvi zvinotoradza kuti maelection kutobvisa kwayo aripo kuchitopinda mudhara yokuratidza kuti maelection ekumalawi akanyatsoitwa free and fair pachena. Chatichaita hapana kutomama ndokwatakatoita zvakatoendwa izvi. Tikatoonawo zvangu ari kutotsvaga kudya achitokuzwa kuti idhika iko ino handichamupopoteri kana achidyawo zveshuwa ndinongoti haabho kozi hapana chaita chii andi chii chabuda ipapa mama hapana akataurawo neGeza ipa kuti ungopindi
mhuri yezimbabwe ndo zviri kutaura vamwe vari kumativi mana enyika pamusoro pesituation yatinayo muzimbabwe pari zvino. Ticharamba tichikupai maupdates ezviri kuitika nezviri kutaurwa nevanhu kubva kuall corners of Zimbabwe including outside Zimbabwe.